Nerera. Kuzvinoenda kupiko mwana uyu zvangu. Baba, seko muchinditi nerera. Amai vako vakakubereka iwe. Baba, seko muchinditi nerera. Kuzvinoenda kupiko mwana uyu zvangu. Baba, seko muchinditi nerera. Amai vako vakakubereka iwe. Vakakuputira zvavo muchipepa. Ndokunokurasa mudzira kuti pu. Ndini ndakazokunhonga ndichiendawo zvangu kwandaienda. Ndikakutora, ndikakuchengeta kusvikira nhasi unokure kudai izvi. Asi amai vako ina handivazivi, handina kukama navozve. Baba nai. Ndatini handisi baba vako. Ungatoti zvako sekuru zvifambe.
Thank you, more blessing. Guys,
welcome mfana. Mira kumale boys. Ayo, ziri say. Kaise Friday ka mombotanga mazunza tatapinda munyaya naika munombozunza se Friday kudai so madiaries anditi katichi kuvigirai dzinokododzora moyo dzinochemedza nezvinonakidza indinenge ndakati confession day asi zvazvinongoita so guys ameno zvazvinongoita zvinongotwistika toda kutanga ndati maswera seiko mamuka sei manheru salimonani dumela madekwa nabudhi ninjani muri sei ko guys kwa muri koko kosera kuti muchinidzidzisawo nechigerman kuti ndinoti kudi kuti zvigone kufambirana aiwa tisangana pachirongwa chizara nhasi wedu we toda kutenda zvakare vesenditu vapro vasponsor zvakare nhasi vesenditu kungoti takungoshota naye wetakwana toshota ma-t-shirts navasweta ndozvotoshota isi vari kuno SA ite mchitipoka kuti tipfeke tichipowo mamwe madiaries nai aiwa toda kuti naye vesenditu vaita kuti zvive possible nhasi nekusponsor live iyoyi handitika vasingazivi sendituka ndekambani yakatangwa nomumwe muzimbabwe handitika unotumira mari yako uri kuuk kana kuireland handiti wotumira mari yako ukatumira 100 pounds kuzimbabwe handitika unobvisirwa 10 pounds handitika extra inove yatika indinogona kuti vanhu vanyatsodzwisisa ndinenge chida kuti unopiwa 10 pounds kana uchida kutumira 100 pounds iwe tumira 90 pounds 10 pounds inosvika kuzimbabwe inosvika iri 100 pounds iwe 90 pounds sakuwedzerwa kauko handika 10 pounds guys $10 imari yakawanda kuzimbabwe zvokuti vandotenga sagare upfu hani munoona nemaomero akaita zvinhu kuzimbabwe saka paunotumira mari papaya iwo zvaunongoita pane panobuda promo code handitika pane promo code papaya iwo bva ungonyora kuti 10 meli handika 10 meli iroro zita rangu riya zvakabatana pana meli papaya wesa capital letter M and capital letter E macapital letter 2 vana WL handika woita capital letter Y 10 meli zvakabatana wotumira handika vanopiwa extra zvakare vanosvikopiwa ne-t-shirt yavo antimaona saka $10 yakakosha chezvo kuzimbabwe guys shandisai mukana uyu guys shandisai this opportunity handika hainongwe murodi $10 hainongwe mubridge $10 imari yekuti ukapa munhu ari kuzimbabwe amai vari kumusha vanotopembera zvakare uri kumba kwa zvandakaita zvichiri mudzimba dzedu kudai unogona kutotenga nefoni yako airtime kutengera vanhu vari kumusha vana mai muchiita zvemowatsura zvenyu pawhatsapp kana kutovatengera magetsi kana achinge apera mozati magetsi kuzimbabwe ndegujusa handika unotovatengera zvakugere kuuk kana kuireland uko wotongovatengera magetsi iwo uri ikoko yongopinda straight handimaona zvavo zvotofaya vachavati murima saka ndatiningodi tingopfudzana ipapo chechipiri toda kungoti zvakare cheers to you all guys sorry guys tiri padiet tozvisasi zvanhasi titombobreka tozoona diet pamberi apo tozokontinya nhasi regai timbomwa handika cheers madiaries cheers kune vese nezvibhodhoro zvavo vari mucomment section handika vakabata zvibhodhoro vakadii cheers to you all handika tiri pano tiri kutandara hatina kutatuka hatina wata offender inyaya dzinoitika muupenyu pano unodzidza zvekusangana nevamwe vanhu handitika saka kusinga mwidoro woita kapu yako yekofi kana mvura yako mvura wotaiziyotika kana kuita chi mapopcorn ako tichifamba nebhora tichifamba nenyaya thank you all guys for your support thank you very much ndiri kumbopindira vanhu vese vanozati vakasapota vakamira nezvinhu zvakaoma zvinhu zvakadii ndiri kumbopinda mumawhatsapp tenda chaizvo ndichimhorisa ndichitenda nokuti zvinhu zvinongodakadza kuti ungofunga kuti so maziva ekuti waida kune vanhu vaida kudestroya kune vanhu vaida kuona diaries yakadonai but there are certain diaries vakamira handika the likes of anamiluka mudzipuru wavo handika tiri 400-300 number tadona vanga vakangomira varipo handika satana ari pabasa achifunga kuti achadestroya but ndakazviramba ndikati aiwa achinodestroya ndimwari kana zviri zvamwari hazvina kwazvinoenda kana zviri zvangu aiwa let it be destroyed so I want to thank ndiri kupinda mumainbox handika all of you guys vakaramba vakamira vamwe ndinogona kusafunga kukanganwa but mondiregerera handika still I appreciate you handika makakosha makanakira hamunako makaramba makangomira mukati aiwa tinenge tiri tese handitika kusvikira zvangozoti moto wemapepaka zvinongoti bvu zvodarika handimaona zvangoti bvu zvikadarika nokuti moto wemapepa handitika zvandinokudza izvozvo hapana munhu anogona kudestroya munhu saka guys setaenda kure tine nyaya mbiri handiti
tachirega titenge nei kuita kuti vanochema vogara vachema handitika tozopinda hedu kune dzimwe dzose kana kuti dzinonakidza kuti dzinodii handizivi. Regai tipinde panyaya iyi. Ndokumbirawo guys, mwana ari kuuya apa, mwana mudiki handitika, mwana mudiki auya nenyaya ishi handiti atofona achichema mwana uyu angadai ari kuchikoro right now, but regai muzvinzwire zvatinoita vana mai kana tichinge tasangana nevamwe varume. Handi kana wakambozvara mwana wako ukasiya kwaunenge wasiya unorogwa kumwe, zvamunoita vana mai, ina handisi ndiri kutaura, ndoda kuti muzvinzwire, munzwe kurwadza kwazvo mwana akungodzembereka namastiriti, munzwe nyaya yacho kusvika pakumwa poison zvokuti dei vanga siri mwari vakapindira ka asina kurumidza kunonongwa kanodhoswa dei akatofa. Handizivi kuti mai avaizogara here, vaigona kuzogara here guilty upenyu hwavo hwese hwokuti mwana akamwa poison kuda kuzviuraya nekuda kwangu inini handika. Saka vaya vekuchema zviri izi seniwo kudai amazona asinda simba nje handingochemi mazona ndochemedzwa nenyaya dzakaoma stereki. Vaya vekuchema stereki vaya mogara maisa matishi, because be guaranteed this story is so sad. Regai tiunze guest yedu azvitaurire ega nyaya yake. Right. I hope muri kunzwa mesi. Hello Tatenda, waswera sei? Right, sezvandakuudza kuti ndichakufonera ndave netimu rangu. This is the moment, this is the time. Right. Tatenda, sorry zvako mwanangu, but tichazama kuti tifambe newe, but inini kuti ndinyatsovatsanangurira nyaya yako matsanangurira waita unogona kudaro wasirira apa ndope kuti manje uchitaura zvese zviri pamwoyo pako uchiburisa zvechokwadi chese handitika kuitira kuti vayatsodzwisisa pane nyaya kuti zvakatanga sei, zvakafamba sei, chichakaitika, so that kana zvosvika papati yekuti iwewe uruda kubatsirwa pane zvaunenge uchizoda kubatsirwa vanhu vange vachiziva full story yako kuti yakamira sei. Saka ndiri kupa mukana unoyo kuti iwewe chitanga kurondedzera kubva pakutanga kuti what is going on. All right, Mom, my dad. Yeah, all right, Mom, my dad. So, I mean, my job goes like this. I got bounced to Zimbabwe last year, last December. I got a flower in a bum kurva. Digital form 5. Then, Mama wangu wakabaza mwandiki chuya kuno kusauth. It was in December, around 15 wakati chuya kuno South Africa. Nosiko kotinga nechikoro. Ndawandati okay. But vakatanga vanduza kuti kumashure vachiti uchazoya kuno ndati it's okay. Then vakabva vanditi dera vakandikuza ndakauya. Tatenda wedzera phone wedzera volume yako pa phone nyatsoperera. All right. Yeah. Yeah, so manje vakanditi wedzerati vakabva vanditi ndati tenda ibva kuchikoro iri mandi. Vakabva vanditi tatenda ndakunoisa chimari kuna muzanzi wouya mangwana. So ndaibva kuchikoro ndakati mama, what about transfer letter? Ndinongouya here ndisina transfer letter sisina ndiri kuita form 5 ndinoda kusvika chikoro nachienda nechikoro handida kusvikogara. Vakabata aiwa uya inosvika toona zvokuita kuno ndati it's okay. So bamukuru vaivasipa ndogara navo ndifundisi vaigara vakazi vaenda kubed bridge kumuchechi vaenda kubed bridge. So ndakasara nehanzvadzi dzangu tu vana vabamukuru vabva vanditi mama chiudza bamukuru iwewo kuti uri kuenda ugokwesenda kunana sekuru vako uri kuda unovabatsira something kuti kwai unyepere bamukuru. All right. Yeah. So ndikati why should I do that? Komadingo vataura mune zvakanaka mangotora mune zvakanaka pero ndina kugara mune zvakanaka sina kuita sei pane macommunications barriers between now madingo kuti mangokumbira mune zvakanaka ndangodaro mama vakabva vandipindura message kuti
ini ndiri kutuya kuno kana usingade kuita izvozvo zvionere taura navo inanzi kutaura navo namai vako mamagara before vasati vati uya kuno kumamagara muine ukama wakaita sei uchigara nabankuru wako ikoko? namama wangu is like taingotaura pafoni since 2014 because ndaisati ndambogara navo kuvaona since 2014. That was my first time iyoyi kutovaona iyoyi kutoya kuno nokutosangana navo. Asi saka kwana bankuru kwa utwara twaigara na baba ndi baba nkuru mkoma wa baba. Yeah. Baba wako varipi? Wakasagara ndi kuma 7 years. Alright. Saka baba ivo pakakisana na bankuru tigana bankuru kuonga kagara sei na bankuru ku Blawai. Ndenda kugara mune zvanaka ndenda gara but ma communication ma family anoitike kuti usingadiwe usingoitawo zvakaita kunana mama vanenge vachitawo zvavanenge vachiita then vasingawirirana nana mai nana babu. So kugara ndaenda kagara chikafu ndaidya so tongoti zvazviri right. Chikoro waienda ndo zviri important. Wakaenda kuchikoro chikafu chidya zvanga zviri tongoti ndo zviri important right. Zvazodi paya wadi wanyengerwa kunzi chitiza unyepo tukunda nana bankuru kugokwe ndobva waita sei? So ndazama kuati ko madiktaura mune zvakanaka ndauya mama wakati don't come kana ukarega kuwepa papa boys ndatoisa mari kuna muzanzi. Boys mari iyoyo inondinetsa kuti ndizonoti stepdad murume wandinaye sino anozonetsera mari iyoyo achiri ndatambisa mari 3000 yandabhadhara kuti uya hauna passport ende zvinonetsa ndouya ine mukomana hande vangu achibvunza kuti mukomana here kana kuti musikana hande so ndauya mama ndakakwira bhazi ndikabva tanyepa mama vakanditi siya hembe dzose woita like uri kuenda kwabamukuru but it was during muna December pakaita kalockdown katikaenda changotasai muna December taichingoenda kuchikoro so vakanditi uchisiya uniform zvese woita like uri kuenda kwabamukuru nowabatsira for about a week or 2 weeks then wotidzoka wotiti uri kudzoka then ndangoti ngopfeka hembe shoma shoma isinoita uchapfeka trousers bhudzirwe and boots dzimwe hembe dzezesiya so ndangotedzera zvakaita ndikabva ndakwirawo ndikanyepawo that day ndikabva vasipo ndataurawo ndanyepawo one said so ndakauya kunoku ndasvika kunoku ndasvika kunoku ma-communications namama ndo patakatanga kuvaonawo tikatibharawo tikatanga kuona for the first time since 2014 pandakavaona ndabva ndatanga kuvati fara namama faya then vakabva vanditi chawauya kunoku ini ndakarohwa nemurume South African so ini ndine musha kuLimpopo ndokwauchaenda kunogara manhere andikatovabvunza kuti oraitiko zvechikoro vakabva vanditi ayo chimbo chechikoro chimbonyarara ndakatovasvika manhere andakasvika chimwe zvechikoro chimbonyarara tinozviona vakabva ndati alright since chevanhu unonge kungade kumhanyirawo mhanyira vakabva vatonditi next Saturday uri kuenda kumusha ndikabva ndaenda kumusha kuLimpopo vakabva kuLimpopo alright ndikabva ndaenda kuLimpopo ndikabva ndanogara January December andikauyaona na 15 so ndakabva ndaenda kumusha hello sorry pane munhu andisvikira vanhu vari kunogara neni panapo vakanditora kuti ndigare navo pani zvino pane andisvikira ndavhurira vavhurirako takamira vavhurirako tiripo nyavuya munhu hello ndi baba vangu vanti vari kundidana so ndombotaura ndozoenda kwadi kutaura navo godzoka taura navo godzoka
nditaure navo taura navo ikandidrop then ndokufonera after 5 minutes. Ngatitaure vanotoda zvokutotaura neni nekuti sezvandakufonera ipaipa vanotoda kutogara neni pasi sezvandakufonera ipaipa ndichiti handina kokuti wadi kuvadedza kuti vauye mudhuze umu vanoda kugara newe pasi indava ngavauye mudhuze vanzwe zvatichataurawo panapa sezvo vaneiwe ipapo tinokubatsirawo nazvo. Manje ndiende kutokumba ndotofamba from ndechitaura ndichifamba. Wanga uri pai? Ndiri mumba ivo vanogara kuti asuku. Saka ngatitaure hedu gozoinda tigozonzwa kuti varikuda kuti chii. So nditi ndaenda kuLimpopo muna December vakabva vauya kuholiday for Christmas holiday nemurume wavo. And ndoko vakandisira hanzvadzi yangu nekuti ivo nemurume wavo nastepdad vane vana 2 mukomana nemusikana. So musikana so vakabva vandisira vana 2 ivavo 1 vakati ndo wauchange uchigara naye arikufanira kuenda kuchikoro muna January grade R. Ndikati it's okay. Ndikati it's okay. Vakati ndo wauchange uchitarisa. Ndikati it's okay. So ndafunga kuti pamwe maybe pane zvavari kufungawo zvechikoro. So ndakati vakabva vati January, February, March mwana ndingomuendesa mukira ndichimuitira. Murikugara muri 2? Ndaigara nevamwe tete. Sisi wemurume wavo. Saka iwe wanga wamusikana webasa kuchengeta mwana uyu kuti mwana uyu wavaende kuchikoro. So ndakamuchengeta from January, February, March. April ndopo vakadzoka kuEaster holiday. Handachingomuendesa kuchikoro papa. So muna paEaster holiday ndopa ndakazoti mama so handichaendere kuchikoro. Then kungotaura tatuwedu kuti handichaenda kuchikoro but since twakambouya muna December ndakambovabvunza zvechikoro vakabva vangoti brasha vakanditaura vakanditi kumboita izi pana hapasumba penyu so unofanira kumboita izi unofanira kuziva kuti pana hapasumba penyu. Ndikati it's okay. So ndakavabvunza muna December ndichida kuwana muna April ndichida kuwanawo closure kuti ndinyatsonzwa kuti maybe handichaenda kuchikoro ndozivawo kana pane something chamuri kundiplanira. Then ndakabva ndaenda kuna stepdad ndikabva stepdad vava vari open vakati haunouya kutaura zvimwe zviri kunetsa. Ndikabva ndaenda ndikada ndataura namama kuti ndiri kuendere kuchikoro kana kuti vakati chiti mama wako havadi namama vane macommunication barriers. Mama vanenge vachiti baba havafaniri kutaura kana kutaura neni something nditaura kuti mama vachiziva mwana ndewangu etc. So ndikada kuti ndoenda uku mama vanobva kuti ziva kuti baba ivava havasi baba vako wakauya panapi nokuda kwangu. So you should know your boundaries. Because ukada kuti so during Easter holiday actually pakataurwa zvakawanda mama vakabva vaita angle zvokusaundudza kuti akazvama pako etc. baba vako vakafa vasina kana chinhu. Then ndikati mama I also got angry ipapo ndakangotadzoudzwa ndikati mama regedzai kutuka munhu akafa vakashaya of course yes vakafa vasina uchini that was choice hakuzvigawo kwavo. So handina kuchuzawo kuti this kind of life kata. Then it got so heated zvokuti mama vakabva vatipa mari 600 rand vakadzokera kumusha. Ndikati ndodzokera kupi? Because uku wakanga wabva uchitiza uchinyepa vakazoziva here vana bamukuru kuti wave kuSouth Africa kuna mai vako? Alright, ndapajamba ipapo. So ndasvika kuno uku mama vakabva vanditi muna December vachitora mari ufonere back kuna na bamukuru. Uchinovataurira kuti wewe wakatiza ikoko wakaenda neshamwari dzako kuSouth Africa. Ndava kuSouth Africa ndikushanda kumaplaza. Ndikabva ndati mama that thing I can't do.
because inini why is it that muda undishandisa like that kuti inini ndinyepe makanditi ndinyepe for the first time kuti ndikuenda kwabamukuru mondipa kuti ndinyepe for muchiitira izvozvo actually handina kumbofona kuti wataura izvozvo handina kuvataurira then mama vakabva vatoriwo foni yavo vakabva vanyepa vakabva vati tatenda ari kumapurazi ndamunzwa ndadzonesa mwadzi dzake hanzi ari kushanda ikoko then ini nangu handina kuzokwanisa kuti ndizoona kuti kunana bamukuru mama vari kunyepa kana kuti ndabva nangoti ndangonyaraonazvo situation yacho yakaoma so muna ipepa pamama vanitaurira vakabudisa hembe dzangu panze it was apa yaveri Easter Friday vakabva vabudisa hembe dzangu panze vakakanda panze vakabva varasa panze ndikabva ndatora hembe dzangu ndikambotora mari tikanogara kuroti kwai kuri kumusha ndikanogara kuroti ndida kutsvaga taxi yekuti ndimbopinda mupolokwane ndingonotsvaga zvokuita vakabva ndashaya sedeti vakanditi dzoka ndikabva ndadzoka ipapo ndikaenda panext door pane vamwe sisi ndikabva ndakumbira foni yavo nekuti foni yangu yayo yakafa ndikakumbira foni yavo ndikanyora message kuna vanonzi sisi anzi anti-Melly diary ndaita ndaziva henyu ndivo ava vari kutaura navo ndini vari kutaura naye ndini anti-Melly vacho takanzi diary anti-Melly ndini ndofunga ndakuiona meseji yako pane mapeji ai2 saka mene zvinoita mameseji aya anokurosana ndina kuiona not anti-Melly kune sisi Melly sisi anti-Daisy anti-Daisy aiwa anti-Daisy handivazivi oright handei inonzi get it reun with anti-Daisy handisi oright ndo mandakanyora ipapo musi wayeveri 7 April mukaenda ipapo munoiwana iyoyo so apo get it reun anti-Daisy ndikanyora ipapo story yangu ndikabva ndawana help ndikabva ndawana wandakataurawo navo vakati chichaitika ndikabva vachikomenda mumakomenti tichandisa foni yachitora manhamba kuti ndiwanewo kana kuti mama wanditinga ndiwanewo kwekurara then vaiva kuda kudzokera kubasa then musi wakuitwa Easter Sunday vakabva vatanga kupopota mama ndangogara mumba ndakanyarara chichi ongonzi wakagara pamasofa masofa azangu akatengwa nasese murume uyu chichi unditadzisa happy ndiwatiwati so ndakabva ndafungawo zvangu for that time I don't know mweya wandipinda ndikabva ndanowa mushonga urudziyo wakanwa ndakamwa jet fluid alright ndakanwa jet fluid yaingoriwo mumba ndikabva ndanwa ndikabva ndapirawo pawa vakabva vanditora vakabva vakazviona kuti wamwa poison zvakaonekwa nemwana alright ndiri mumba murumu mangu ndega mwana ndiyakazviona then vakabva ndarifonerwa ambulance ndikanorara kuchipatara then because nesituation yairi kumba ndaiva ndazinoadhiswa andaadhimitwa 5 days nesituation yairi kumba ndikaona kuti ngona vana mama vaita sei ndikabva ndazvidhistadhisa hangu bozwana mama vefunga kuti ndichagara ikoko for 5 days ndikazvidhistadhisa ndikavafonera pamsebdate nekuti vati kana wapora unouya kunondifonera ndoya ndokutora vakauya vakanditora ndikaenda kumba ndasvika kumba ati uchatotogare panapa hazvichatoita nezvawaita izvi hauchatomboita kuti ugare pano uchigara panapa wakobva and hauchatogari panapa kana iwo uchigara sosepeta wambozama kuti unogara pano hakuna kwaunoenda uchingoninga vachingoti unogara chii unogara tinoona zvokuita school wati tinoona zvokuita it's okay so ndaenda sara ndiri pa ndikaenda una stepdate vanoti unogara ndaenda una mama oti
hausi kugara panapa. So ndikaenda kuna anti vaya vota mama wako uchingonzwisisa nayo nayo zvichiramba ndikati so ndakazongoendapo mama wavo kutaura kuti murume wavo kuti tizi kuti tatenda ari kugara panapa ina handisi kudzokera newe kuJoburg nekuti vanoshanda kuJoburg nemurume wacho handisi kudzokera newe kuJoburg ndiri kusara panapa kana uchitani kugara panapa ndichatobva inini nevana vangu ndobva panapa ndosara natatenda wacho so ine ndakazongosaronda so there's no need because mama achi havandi vanongototi zvavari kuda then mama vakantaura kuti mangwana we are moving songeza hembe dzako sezaidzatombokandwa mubhini kunze kudasibhini kuti dzinopiswa ndakabva nditora ndikadzirongedza ndikati samudege mangwana achi akati hausi kusvika kuJoburg hausi kusvika kuJoburg kumba kwangu ichaedza uchasarira murodi oro uchaita sei ndikabva ndatsvaga so panhamba dzevanhu vandaenda fonera nefoni yasisi vaya vaendaenda ndakabva ndapiwa kambudzi naanti nerweseri kuitira kuti ndigokwanisawo kufona vachindibvunza kuti ndaita sei then mama ndakabva ndati nekuti ivo ndaizochero ndikaenda kuJoburg handinanondibasa ndakabva ndiburisire mupolokwane vandiburisira mupolokwane ndikafonera pane nhamba dzevanhu vandaiwana ndakawana kufacebook yaya yandakaposta then ndikabva ndafona nana mama vaya ndikawana rubatsiro hanzi upedze ndiani ari kuti upedze vari kunditi ndishese ndamukuru ndiamukomana kugara wakandipa pekugara hanzi upfeke uende kupi vari kundidedza adzoka mukomana anga andishesa ko wadi kuvodza kuti ndiri kumbotaura nevamwe vanhu vari pafoni vadeedzei kava uchitaure navo panapa ndiende kwavari ndichitotaura inda kuchinda kwavari kune zvakadi ndokata because ndiri kufona nedirect saka ndokata ndozokufona futika alright sharp right ndafona guys ndakata rega yasvike pana ava vari kumuti huya ava ndo vakamubatsira kune accommodation vaonawo mumagrupu rari kuti akakanda irori saka sikuziva kuti kwakamira sei rega yaende tifoni tiripo but imbomirai kumhanya guys tizvandogara kuudzai zviya chimbomirai mwana uyo apedze kutaura wamuka okay your mother was greeting you she was here she was greeting you right saka nyaya iri kuitika ndekuti chimbomirai kumhanya makadaro tanzwa tinzwe saidhi remwana nhamba dzamai ndinadzo nhamba dzamai ndinadzo ndo chikamu chinotevera chokuti tizowana kubata mai ava tinzwewo saidhi ramai ndokuti nyaya yatsobuda yese pachena kuti chokwadi here kana kuti handizvo saka now tiri kumboteerera saidhi remukomana handitika kana apedza saidhi rake we call the mother nhamba ndinadzo kana ndisina kupiwa nhamba dzisiridzo tofona nhamba dzabankuru zvakare kuZimbabwe ndinadzo tofona saka pagais chikuitika tichimirira kufona bootback tiri kukumbirawo vese vane mweya wokuisa airtime nokuti pane long apa ndiri kufona neairtime yangu right now because kwaanogara network inonetsa ibati saka ndanichitotaura anga chitakabhaza ndofona back saka ndiri kutofona direct nedirect call apa ndandaisa airtime yangu ye200 of which handizi kuti inoperera papi 200 ish saka toda kuzofonera mai tozofonera bankuru kuZimbabwe saka vanogona kupudi handingazivi kuti hanzi mai vanogona kutinyepera ali but inini I believe in two sides handitore side one handimhanye neside one I believe in two sides of the story handitowana that's me based on experience yekuti ukada kumhanya nenyaya one inokunetsa so ndichavanzwa two nyaya teenagers handizivi so far sandaziva tichanzwa chokwadi chichabuda hanzi komukaisa cobundle SIS MELLY cobundle rekuZimbabwe rinoiswa seiko ndondiudzaiwo roiswa seiko
kana chiri chokwadi chitogwa nemwana pana mai ava tinogona kukatirwa foni. Animaona tinogona kukatirwa foni kana kutotukwa totiga kudedzwa. Kana vari maiwo vari kunyeperwa. Animaona aiwa vachaona nguva yekutsanangura kuti aiwa zvamaudzwa kuti kudii handizvo zvakadai. Andimona ndo patichabata chokwadi ipapo. Andimona then patichabatirawo patichafonera bangu kuri kuZimbabwe apa. Ndo patichazonzwa rimwe side saka pane masaidi matatu apa. Kozoita chokwadi. Ndo chatoda tinzwisise kuti masaidi 1 tarinzwa kwasara 2 masaidi. Kozoti tozotsvaga toga chokwadi chingave chipi. Anditi mashona. Saka ndo nyaya iripo. Regai tinzo kuti nyaya yakamira sei. Tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Saka kana pane vanogona kukanda airtime guys ngatite mudzanzo. Hanzi ko bundle remuno simeri. Rinoitwa sei ko bundle rachena ndizivi nezvekuti akopa handifone kuZimbabwe kai ndinotongofona kana ndiri pamashows handisi munhu anofona kumusha. Saka nditozivi zvekuti kwa mako bundle kuna manga chikwa download yakasei kudi mufana neSLC call home line richip. Saka ndifa utenga line reSLC zvamukutaura. Ndonzo mukufana nicho ndikufana ne Vodacom. I think Vodacom inodhura. Tinogona kushandisa kufona neSLC. Ndinogona kushandisa kufona neSLC. Andiselina ndipinirewo number dzeSLC vanoda kukwanisa kuisa number mari ku inozi MTN is cheaper. Manje nina ndina MTN ndine Voda ndine SLC. Alright regai andiselina muri mwere mu comment section ndisirewo ka number yeSLC imwe yaya munogara mchisa yaya ti vafoni titengerwe airtime yeSLC titry iyoyo timbonoti ino lasta kusvika papi. Andiselina ndruda kuti andiselina vaiti vachisa pachipina number varipo here apa andiselina hanzi 300 ndizvo andiri kuda kuti zame kuita izvo mate plaki mate. Manje andiselina shavasi kubatika hapana weranga ndidedzerawo andina MTN guys andina phone yeMTN ndochanisa Vodacom neyi yepashow yamunofona ndeSLC. Chibva imaipina andiselina imaipina exactly iyo number iSLC issue. SLC iyo yapinwapo guys, SLC yapinwapo. Saka nokwatsata airtime isaipa papa tushandisa airtime yacho kufona Vodacom hanzi inodhura. Ndajaraka kushitengera Vodacom yangu yekufona malocals. Saka ndifoni kuZimbabwe. Hanzi recap hakumana hanzi iye analine rechi andizi ati chinda mtengera airtime ye MTN. Ndiye ndamtengera. Number nda yakapinwa. Hello wasvika? Ndasvika kwavari. Ndokumbira kutaura navo. Ameno kana wachida Hello makadi yanzvadzi. Tiripo ndinoitwa SIS MELLY diaries vemedia. Ndinoitwa SIS MELLY diaries vemedia. SIS MELLY diaries vemedia. Saka tati kumbokumbira kuti tatenda nemukomana uyu because ane nyaya yaunza kwandira dot chiro tingambatsira sei but we need to hear his side of the story yes to the full. We know kuti toziva kuti makamubatsira kutaura kwaita but achikumbira kuti tinzwe nyaya yake so that tione kuti tingamubatsira sei kubva pari papa zvichienda kumberi. Mukomana yana ndimziga ndechitanga mozviya. Ataura kuti makangomubatsira ndosaka tiri kuda kubatsira wesu kupindira sevanhu vemedia sevana veZimbabwe. So manje nini mozo akakambatsira for that on the other side you are looking for a job here and then I said to him just no I can accommodate you. Mana ndiko. And the story yake akasema mtore story yake kamira zina akakambatsira. Andisikunyaza kunzwa yemanzvadzi mutaurira pasi mati. Hamusinyatsonzwika mati taurai futi. Gati mama wake akati mama wake akamurata vakamuzinga. Baba yake. So then ndo vaenda ndivanda akamudesa ndikati no I can help him fast.
ndobva ndamutsvakira ngamundokurendera nerumu. So then now mainini vake vauyawo vakati vakaponera iye vakati no iri uye kwanditi ndinova nemainini vakuka havachimbozizivi vakuuya kwauri kwavari ende havana kumbototi unogara nani taurore navo vanhu vavo vachikumbira kuti shunguta noise manini maplate enyaya aiwa nditaura kuno kutaura ini saka mainini vauya ndimainini vapi ava ndikutore then tiende handitika waona papane mwana then havana kumbodari kazvinhu vakabva vati no iyo tsvaka mari uye kuno kumama ava vakambomira sei vanoti mainini vanotitsvake mari usina kana nemari vanoti mari waiwana kuti vakagara mutano then iyo chidaiato kutanga vatumire mari veikwira vakatiwo mari havana kana sei iyo itasina kuti mari yakupa mari dzakugona kurasika uchibva kuno iyo mainini vako vanoni namba dzangu so namba dzangu dzogona kuti kana warasika then from there wotanga kuda information kuanaimai indesikazidwa pano wainda kuti right so zvandichaita ndine nepolice station so ndinobvura kesi. Sorry guys, background noise. Sorry guys, itai visa ma headphones ayo mukuti anoisa notokombrera kuti noise, background noise. Hello? Okay andei ndikati nini ndoenda ndinobvura kesi ndabvira kuvhura kesi ndapedza napanalize on my side I will be safe because ndiri munhu wemutemo mama so then from there akati ari kutyika kuvhungwa ndikati don't worry about that don't be arrested, don't worry about it. Right ndikamiti akarasa mama acho vandibvatumira after 3 days ndobvatumira mai vekwakuti bvavapona vakamuponera vakataura navo kuti hawaikuita so mwana so abizi mwana ka vanotakochivula jati mutore mwana dai mamuri munhu anofunga chaichayoka matora mwana muri mazimbabwe you were supposed to come here and then talk to us. After that you take your child and go then mwana kana tizo ari akomodini side achida kuzoshanda wokusvaka wokusaka mazamba aifamba nawo kuzati tomona muhelpa iri mudhuvi so then manje after that nobango ndobva vatumira mari vakati achiuya nezero aifanirwa kuenda akavafonera kazvikumbomira nhasi avakufona manje kuti ndakuya kazize no handingauyi haungauyi because taita accident namai vacho namainini vacho ya mainini ava ndimainini vapi ava munin'ina wamai kana kuti mainini vapi hanzi munin'ina wamai naiye right so then after saizvaita saizvo ndikatini pakanaka ega mama vachi vafonera vachataura naye mukadzi wondo vataura navo vakati no but zvamunoita zvakashata ini batai makadaro mukwasha itai visiyai kitchen siyai zvinhu zvacho zvakadaro siyai mubude imomo endai kumarooms kwenyu siyai because kunogona kutotaura kuti hatisi kutombozwa nenoise yemakatlari enyu maspoon mafoku chichiguruguruguru noise indai kumabedroom kwenyu siyai zvakadaro budai imomo siyai zvinhu zvese izvozvo siyai zvinhu zvomuende kumabedroom kwenyu right saka bva zvaita sei hello ndiri kunzwa ndobva ndati okay no pakanaka mama ndibvataura nayo akationa vakatumira mari then ndikauye mani akuya mastatement maivava but I'm very proud. So I don't want to be in no problem mama kana mchimudaka uyumbana ari pano kwandiri kuno then itaito simple unogara kuti ini ndiri kuratsenbeka nzvanzi titori pamedia right now as we are talking saka tatisatanyatsanzwa nyaya yacho mwana anga achitsanangurira nyaya yacho yese ndopabva mamudeedza saka ndabva ndamuti tinochienda kuna mukoma wakakubatsira ava tikumbire kuti tinyatsopedzisirwa nyaya yacho newe then toona kuti tingatangira papi muri kupi ini ini ndinogara kurustenburg ndinogara kurustenburg okay so ini mungambatia muiziva mpana hatimuzivi kakubatsira kwakasiyana-siyana kahanzvadzi kubatsira kwakasiyana-siyana isusu tinoinvestigator handiti ndakudza kuti tirive kumedia hati we don't just kuti munhu auya toda iso tine maways atinoitawo nawo handiti ekunyatsomeka shoti nyaya iri straight forward ndo patinozopindira toona tomubatsira sei
Yeah, because my children actually don't know to get to the cat. When I'm going to na hii pachake ndio down the other side mfano mwa kitako so nini maya ilikuwa ndio itakuita ndio ni ilikuwa good company so then I was thinking that is a big guy but now I can see it's a small boy maana mbigi atangari kumpai so anatamweza huko then after that my watu wakamtoa kwa umusha kwa watu yazo kutakuno basic sport so then after that wakatoka kila kuno kwa timu watina mali wakapamba kuingia mrumo ya abaenda akaenda kama yake ndio ni helpa so mapo namba yangu nini akaona kama mimi family baenda niko wate ndio batanga kufunza ya wasinzeke ni and for later about a week in the kwa ajone sababu ngone kama wangu ndio au mambo watu kada okay ndio ndio word ndio ndio sana banda mpona ndio banda sana naye naanza historia yake ndio banda kumana salaoma yeah so then after that andara baba wakashaika so my wajataro na watu ndano tulama idea baba wako wewe mura wende kumshika watu wakawanda wakashalika roba so right yeah okay hapana tukana mwalimu anotio hata kubazira so then now we are manja waanze nini watu na ina ntombo zitu hapa na ndumvunja zino wazee anza ndio anza kumboona saka usingabazivise unosanga na umtown kana wasanga na umtown oyo dada wa umtown macho na momo watu yatanga gorega kuya yeye ndio kuno hapa watu kwenda eno bao dokulo mkara mstri then after ama darudu kupata kushabuki wakaterera kuona makonda namba azan ambi nini alipi ni information yebuki hao akambo usika kuno kwa ndi ingi sasa vitu mwana yari ada zanga dua ovo anga garam street yar bu shadu ta gadde matamba dare ashanti asube obiwa so I know on my side I'm very afraid now but one hour ago on his side very I can see that is very hard right I can't blame you anjazirega ititokutendawo zvedu nekubatsira kwamakaita zamu yewohunu kwamakabva kunourayirwa vanhu kune vanhu kuti mwana uyu wandisingazivi let me accommodate him ndichimutsvagira zvekuita saka nyaya yake angasati apedza chiregaiwo imi muri padhuze chiteererai regai achiuya pafoni tichinzwa nyaya yake achitipedzisira imi akateererawo ikoko then ndichazofonera mai vacho ipo pano pamhepo pandiri ndiri pamhepo right now ndozofonera mai vacho ndozofonera bankuru vari kuzimbabwe timbonzwawo kuti nyaya yakamira sei tositangira ipapo alright ndinotenda mupei zvenyu foni hello tatenda right ngatichienderera mberi nenyaya ndobva zvaita sei hello ndiri kunzwa ndati ngatichienderera mberi nenyaya yedu ndobva zvaita sei paya alright naitaura paya ndopachi mama vanditi kundanda kumira pakuti ndakazotora namba ndikandorara kushamwara ndiri ndikabva ndazowana namba yekuti ndiende kujobek nekuti munhu akanipa namba kuposta ndakaposta kuna andidezi vavo ndo manamba varipo nditori nenamba dzavo vakanipa pekutora vakanditora vakanondorarisa pamwe vakabva vazondibva ipapo ndakandasitaura neshamwari yangu ikandiendesa ndikaenda kujobek ndokwandakazokwira ndikaenda kuno kwandiri munova imomo jobek mandiri then ndasvika ikoko ndakagara imomo pai waigara pai neshamwari yangu shamwari wakaiwanepi ndekumusha tangowirirana so aigara namama vake so ndakabva ndazongomufonera ndikati akati auya ndikabva ndazogara ipapo ndikabva so vaiva vada kuenda kumusha avada kuenda kumusha so ndakabva unaona kuti ini kuti ndisare papo zvinonetsa ndisina mari yerenti nene ndopa ndakazokumbirawo namba dzababa vandogara navo ndikabva ndakumbira namba dzavo ndikafona apo wiki ndichivafonera ndichiti ndibatsirewo ndichivatsanangura nyaya yangu pafoni vakabva vanditi chiuya kuno ndobva ndauya
ndokusvika kwandakasvika kuno kuti ndigare navo barizvi. Right. Pana mainini vari kunzi vauya. Mainini ava ndimainini vapi apa? Ava vakandifonera paWhatsApp. Vakandifonera pafoni vakati ndakanzwa nyaya yako. Ivo mainini vavo? Vari vekupi? Vari mainini vani? Handisi kuziva ipapo nekuti vangondifonerawo ini. I think so vakanditi uya kuno kutoti vanogara kuFine Town, vanditi uya kuno kutoti tosvika toda kunogadzisa kana namai vako toonesana tinotaura namai vako. Ndikati akana mama vangu havatombopika makoyi. So pandakavafonera pandairwara ndikataurira baba kuti ndiri kurwara. Mama vakanditaura kuti kana uchirwara uda kuti ndiita sei. Tokudzokera kumusha kutore kana chitupa chababa wako udzokere kumusha. Unotsvaga kana sende yekumba kwako unogara ukadzokera kudzile chikweni kwako nechitupa chababa wako vanokubatsira vanhu vokupa stand. Ukwanisa kudi kana kuvaka kana kuita sei. Wozviitirawo zvinhu zvako nekuti wakura wane 19 years. Right. Saka baba tiri kuti mainini havo vaziviwe. Vakaona post yako. Ndo vari kufona vachiti uya kuno. So vanga wane 2 days. Unoziva sei iwe zvawanguda kuenda kuna mainini uku? Unoziva sei kuti mainini ava vano exista variko vakaita sei vakamira sei? Unoziva kuti muno South Africa ritatenda anything is possible. Saka ndakabva ndavataurawo baba kuti vanditi ndiuye. Then vakanditi kana uchida kuuya chikanoda kuenda enda. Ndikati ndachingoda communication nekuti namama wangu chero ndikaiwana kuti ndiwane communication namama. Then papo from there vari kungotaura mastatement asinganzwisike. Zvandanyanya kuona ndikati ndambozama kuti ndiende kuna tete Tiuta. Ndikabva ndaona ndikavafonera ndakutaurira ndikavafonera nika 2 minutes zvabva zvakata. Vakati uya kuWhatsApp. Ndikasenda kuWhatsApp ndazowanawo namba yenyu kuti ndiwane kubatsirika. Ndinoda kudzokera kana kuti sei mukanditi munokwanisa kunditi ndizotsanangura nyaya yangu yese igere kana kwakuma77. Right. Saka wanga wazvipira kuenda kuna mainini wausingazivi yako. Right. Bata wakadaro. No, right. Right, I'm trying to call phone ya mai vako. Handisi kuti mataura navo papi mai vako pawataura navo papi. Yo namba ndataura na mama vadaire vakati vadaire namba isiri yavo. So ndakutaura ipayo kuti vadaire ameno vakadaira. Right, iwewe pachako pfungwa dzako dzangachida kudza kuti uite sei, wanga uchida kuita sei? Vanga vatondikanganisira pakuti vanga vandipowanditendera mari. Then inini ndaona kuti sezvo vanditendera mari baba vakanditi ndichienda. So kuti handizokubata ndikuona kuti baba vari kutonditi ndaenda ava vandinavo. Ndotoona kuti baba vangu vari kutonditi ndaenda. So une namba dzamai ava here? Ndokumbira ka namba dzamai ava ndidedzero namba idzo izvozvi kana unadzo. Because uona unodedzwa nevanhu kuti unonoitwa human trafficking. Handitiona since uri kuti hauvasivi unopanda kunoitwa zvakawandwa newe tatenda kuno kuSouth Africa kuno kune vanhu vekumusha chaiko. Don't trust munhu wese wasingazi. Ndipo namba dzamai ava. Because parikuti netsamai vatonzi vasenda mari mainini ava iye havazivi. Iye vatosenda mari kuti uya kuno kuFine Town iye havazivani. Like really? I mean, let's find out. Let's find out. All right, ma'am.
Mira 0813 83 ani 83 83 19 89 avana kudza saravo This is the answering service for 081383119. mataura nguvai because number yamaini nokwa isi kupinda This is the answering service for 081383119. number idzi dziri pawhatsapp dzamaini navo dzamainini because nechawana kuti taure navo tinzoti ndimainina because tatenda muno unobiwa sekuseka unotengeswa sekuseka unobviswa mabhodhi patsai kana kutokuroseswa kuenda kune dzimwe nyika uko kuroseswa chihure uri munhu wemukomana namba yava ipindi yamainini wako iyi right tinogona kuida foni yavo iyo iri pawhatsapp check iyi haisi pawhatsapp hanzi pane namba iri pawhatsapp but iwewe wanga uchida kudii mainina vavanga vachiti kwaya kupa intown hanzi unozoya kuzoita sei mama wako vari kupiwa kujobheki saka waivanga vari kutumira mari kuti uye kudurban ivo mama wako vari mujobheki vadi kukwira ivo vakati ngatichisangana mujobheki ivo mainini wako ivavo ndopandiri kudza kuti patorezeka mared flags already because mainini wako kana chichikoya dataura namama wako handiti vanouya kuno kujobheki nokuti mai vako vari kujobheki ivo vari kupine town that is kudurban handiti ivo ndio vanouya kuno kuvo kufonera kuti ndasvika pai kana kutouya kwamunogara kuna baba vangu vachigara navavo ndini ndoda kuti votobatsirana nemudzimai wababa handei tinotaura namai ava takatarisana navo zvinenge vada kuti iwe uinde kupine town mozokukwidza modzoka bheki kumasure kutosara mai vako tatenda hakuna zvinhu zvakadaro right let's make a way forward tatenda antika inini ndandati udzokere kumba udzokere kuchikoro kuna bankuru vako because look at your age I think ukabvunza mukoma vawina weipapapaka baba vawina ku South Africa is not easy sekufunga kwauri kuita usafunga kuti kana waona vanhu vachita life dzavaona kana zvawaona 2 minutes ukaona masnika akapfekwa nevanhu nehembe wotofunga kuti life yeSouth Africa iri easy South African life yakaoma kune vamwe vanhu varikutogara mu one room vari kana 7 kana 8 iri family yakadaro because zvinhu zvinenge zvakaoma tatenda ukaita form 5 dzokera kumba unopedza chikoro uite form 6 ndosaka tiri pano isusu chatinoita isuka tinokutambira nhumwa kuna bankuru vako totaura navo because ndakubvunza kuti vagara zvakaita sei ukati no paive nemashoko asi chikafu ndaidya pekuvata ndaiwana plus chikoro ndaienda ofucho sarigwa negore 1 kuti upedze form 6 1 gore woenda unoenda kuchikoro upedza form 6 wobata certificate yako then you start from there kana uchida kuzoya kuSA wouya uine plan wakapedza form 6 yako uine certificate uri kunzwisisa but it seems as if hausi kuda nokuti nditoona even manonekero kudaira uri kuita kuti une madhauts ekuti hausi kuda kuenda kuZimbabwe tati tinokukumbirira kuna bankuru ndi baba uri mwana wakashandiswa handitika sekutaura kwawaita namai vako ndo basa redu mainini hatikwanisa kumai vako tatrai kuvafonera havasi kubata foni that's fine handitika takuda way forward kuti isusu tikubatsire handitika uende kumba kuna bankuru titaura navo vachiziva kuti uri kuuya wapedza chikoro chako kana wazofunga kuuya wozoya nezvimwe mai vako wazviona kuti mai vako she's a toxic mother ndakuudza ngati ini ndiri ini I'll cut off this mother wakachengetwa kwakura sei uri kwana baba vasiri mukati moupenyu wako maya nhasi wakuzotsvaga mai vanoyava kudhambira muSouth Africa muno kutichengetwa nevanhu vasingazivi munourayiwa tatenda unourayiwa kutengeserwa mabhodhi parts munomu South Africa munomu kana kuendana naEgypt uko kunoitiswa ningikiri zvemadrugs izvi kana zvechichi ameni anditi waona dzokera kumba
ndoda kuti asi ndoda kuti tiite zvinhu izvi tichiwirirana kuti are you up for it uri kuda kudzokera kumba here so that dai ndifonere bankuru vako pano pamhepo vakati ngauye then tokutsvagira mari yebhasi woenda kumba ndenzida but hapana anozokwanisa kana unobhadhara school nokuti bamukuru vavayo vasingatokwanisa unobhadhara school saka right ndoda kubvunza ndaitatenda imo muno muno mawafunga kuti unogarawo wafunga kuti uchagara sei andiomera mama ndosaka ndiri kuti dzokera kuchikoro how much was the school fees kuzimbabwe iwewe because wasarigwa negore 1 kuti upedze form 6 waidza kupi iwewe kuinyanda kunyanda waibhadhara mari school fees yako school fees yangu iwe 700 RTGS 700 manje 700 RTGS alright dzokera kumba tokubhadharira school fees yacho upay for your school fees gore rese matima udzokera kumba upay for that 700 bond yoyo gore rose alright mama asichi mataura navo bamukuru here mama aiwa kandira kutanga tawirirana isusu katika tawirirana newe pano ukati ndoda kudzokera ndochibata bankuru ndotaura nabankuru ndoda dzokera kuchikoro tatenda kana bankuru vangoti uya handika totokutsvagira mari mangwana or the day after wokwira handitotaura nababa vava kuti aiwa tachikumbira kuti mungompa kana edhei rekuti arare arongedze tokutengera riri tiketi iwe chaungonopinda mubhasi chete woenda kumba right varipo mukoma here ndinedzero hanzvadzi padhuze papaya varipo okay hanzvadzi ndo I think that is the best plan right mwana uyo ari kufunga kuti South Africa iri easy I think ndichiri kuona ari kuda kumbogaidwa mwana ushu mwana mudiki shuwa muregererawo zvimwe zvamuri kuona izvi chiripo ndechekuti hatisati mai varamba kudayira foni yavo hatisi kuziva uyu munhu uyu ataurwa ushu handichikakunza ari kumaini navo foni yavo haichapindi ani munoona so I'm suspecting obviously scam muziva South Africa imi mamudzwe munoiziva so uyu anga kutotorwa nezvo izvo zvindikangomutiwo uya kuno anogona kutotuma kwanda kuenda handizive animaona pfungwa dzanendinadziva musoro pake haadzizive antimazviona kuti vanhu vanotengeserwa 5,000 munomu haazvizive so I think the best way ndiyo yekuti mwana uyu adzokere kumba inini ndakuplaya role yekuti now ndakuchitaura nabankuru vachitokumbira bankuru tonzgosaidira bankuru kana zvichiita mwana oenda kumba kana vachinge vati ngaadzoke akandina kumudzinga we buy ticket tokusenderai ticket mwana okwira oenda kumba then tozoona zveschool fees zvacho totaura nabankuru vacho toona zveschool fees arichema naye at least aende kuchikoro anopedza chikoro chake angasara ne1 year exactly saka hapana chinombonisa gore rakuti anongonopedzisa chikoro chake imari shoma 750 imari shoma kufonera step dad hazviite because mwana atotaura kuti step dad mai ndo vanotonga vakati handiri mai vakatoudza kuti vakataura kuti mune murume wavo ukamugamuchira pano ine mhuri yangu ndiri kubuda saka kuti hatikwanisa kufonera step dad hasiri yemuzimbabwe ndisesu watachikwanisa kutaura navo ndimai vacho kwete baba ava step dad hatikwanise because mitemo yekudzimba yakasiyana pamwe kumba kwavo kunotongwa namai vake vatatenda saka hatikwanise saka regai ndokumbira handizivi manje alright ndanchida kumbotora nhamba dzaivo bankuru ava ndiwane kufona kana zvichiita makateerera let's hope vanodayira inonzi SIS MELLY diaries live diaries live mozoisecha pafacebook ndina kupiwa namba dzenyu tachitaura pafoni yake ka panhamba dzake panhamba dzatatende papa ndichaisa link mozofollowa link batai makadaro timbotrya kubata bankuru let's hope kuti vari chete ndiri kufona direct saka vanogona kubata right at least it's ringing hello makadi zvenyu baba aiwa tiripo baba wangu ini ndinoitwa SIS MELLY ndinoitwa SIS MELLY SIS MELLY's diaries toitwa ndiriwe media saka baba muchiona ndauya kudai ndauya nerunyararo ndauya nekupotera ndauya nekuzvininipisa
ndiri munhu mukuru hangu asi panguva ino ndoda kuzvita mwana pamberi penyu ndanzwa kuti zvakare muri baba vezvemweya kuti tizvininipisewo pasi penyu. Baba pane mwana watinaye kunoku, mwana wamakachengeta, mwana womukomonina wenyu, mwana wenyu tototaura kudaro wamanga muinaye kusvikira paitika zvakaitika kanyengerwa namai vakakatiza mwana ave street kid kunoku SA. Muri kunzwa baba? Ehe, saka mwana kunoku asisina pekugara, mai pane zvakaitika vakamudzinga, zvinhu zvacho hazvina kutomira mushe, mwana achazivi kuti oita sei. Saka inde tozosvika ndazosvika pakutaura kuti aiwa waikubla wayo wakagarako sei iwe kusvika pawasvika pauchizonyengerwa namai wakaguma kuona 2014 vozokunyengera 2 minutes dzavataura newe kuti tiza unyepere bankuru uye kuno iwe ubvuma. Handimona but tongoti vana vanonyengereka, ndimunoziva vana vanonyengereka. Saka baba ndichiuya kudai ndakamira kudai nevamwe vangu izvo zvindiri pamhepo kudai tatiri kuzvininipisa kuti baba tachikumbira kuti mwana adzoke kumba. Mwana wenyu, mwana onina wenyu kana vhucha iro haringafari, kana munina wenyu chero haangafari, makatadzirwa nemwana yes, asi mwana munotsiura, mwana munodzoredzera, mwana munotaura naye. Saka ndochikumbiro changu chandiri kuti mwana mukabvuma kuti mwanoti yanga akutya kuti ndakakanganisira bankura sina ndigera hangu zvakanaka ndainda kuchikorowo ndandotofanirwa kupinda muform 6 amene kuti ndizvo here kuti anga kuenda kuform 6. Exactly. Saka ndokuchikumbiro chatauya nacho, handizi kuti mwana anogona here kuti adzoke kumba, titsvage mari yebhasi mwana adzoke kumba nokuti mwana street kid. Exactly. Tipei taure namai zvitechiremerera ndizvozvo. Mazvita baba. Amai makadi yenyu? Aiwa regaitise maoko. Amundiziva sindiri mwana wenyu, ndinonzi SIS MELLY. Amai ndofunga nyaya yamangoinzi kuita manzwira handina kuzati muri padhize denda totanga kutokumbira nekwamuri chaiko. Amai pane nyaya yemwana nawo yemwana ari kungombeya kuno kuSA. Asi chimubvunza kuti mwana unobvepi, mwana makanga muchichengeta ndimi mwana wenyu. Mwana womunin'ina womurume wenyu wamaichengeta akanyengerwa namai 2 minutes akavaziva idzo dzakatiza akapinda muno muSA, mwai vakasvika vakadzinga mwana vakadii mwana wakungombeya. Saka chikumbiro changu kusvika zvisvike kwatiri susuka tinotoona kuti zvito zvakatonaka kuti mwana adzoke kumba. Andika ndatomuti ini uchidzokera kumba uchibloka mai vako pese because mai vako is toxic, mai vako evil. Hakuna mai vanochuza murume vachisiya mwana, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka mai kukumbira nekuzvininipisa kuti mwana tigamuchiraiwo mwana munhu sevana venyu makangoberekawo mwana hapana bvi hapana mupimbira. Chingodzo mwari vakuitirai zvakanaka, mwari vanokuzarurirai mufunge apedze chikoro sezvo ari atota form 6 pamwe ndiye wakaina mwari ndiye chiita president wamangwana akatozokuchengetai. Tachikumbirawo kuti mwana adzoke kumba mai akontinue chikoro kana zvichigona. Ari kuno kuSA kwari kutochengetwawo nevamwe hanzvadzi vakangomunongawo. Hanzvadzi vacho ndinavo pane imwe foni kana muchida kutaura navo varipo zvavo. Aripo padhuze aripo. Ungataura naye. Pakanaka amai. Tatenda. Hello. Right. Ndina mai vako pa phone, taura na mama. Mama unoda taura newe kubla wayo panapa, taura na mama. Hello ma. Hello. Hello mama. Hello. Right mama, but mina hangu ndainditika kuti ndidzoke kwamuri nematorwa andakaitoona mama nezvinhu zvandakaitoona mama kuti nditaure kwamuri ndinyepe ndipe nenzira yakaipa, nekuti mama ndo anditi ndiite zvekuti nyepa kuti kuenda kunana sekuru etc. Then ndasvika kunoku mamawo vakabva vatorawo nekuti anditora foni vakati ndinyepe kuti ndikuudze kuti ndaenda kumapurazi kunoshanda. Then ndakaramba kutora foni kuti ndikufonere ndauro kuti ndanyepa ndiri kumapurazi ndikushanda. Then mama vakabva vatora foni yavo vakataura nadedhi vakati tatenda ndanzwa here aenda kumapurazi neshamwari dzake. Then ndo pakanotanga kutongoti macommunication namama wangu kuti kutadze kuwirana ndikuti alright, so makandibvisa kuchikoro ndiri kunana bamukuru mukauya mukanditarisa January February kusvika muna April ndisingaende kuchikoro ndakatarisa kanza chikangu makazi muchinditora mune nzira yakati. Then ndipended up mama zvinhu zvapinda mazviri kuti ndidzoke kwamuri ndaitotya nekuti
kuti wachinja naita temba. Matima. Okay, right. Mirai mama. Kugara kwamaita nemwana uyu naenda kubvunza papapa. Imimi maigara nemwana uyu aive mwana nemusikanzwa here. Maigara naye zvakanaka here. Inini ane zvaaita umusikanzwa semwana. Sevana. But ndakanga ndisina basa nazo. Ndizvozvo. Aiwa ndizvozvo. Mwana sizvamataura mama kuti mwana mutoziva. Isu totoita achidzoredzera nemi muchizoredzera kuti ndatomudza kuti bloka mai vako everywhere. Tine vanhu vakawanda mama vanouya pamhepo vachitaura nyaya dzokuti namai ndakatova bloka ndini kana kuvaona mai vangu because ito vatori mbunza musha. Saka ndofunga mwana uyu ndo pastage paasvika pekuti asiyane namai avaka mai vake ndimi. Ndo mai vanofanwa kuziva. Ndimi makamuchengeta. Ndimi makamunaya achida kuchikoro. Ndimi mai vake. Kumuchengeta mwana ndakambogara naye akaita zvakaita akamboenda kunatete vati hana ambonogarisa akadzoka kutya ndikuisira mugamuchiro semwana asi hazvineizvo kana iye achida kudzoka anongodzoka kumba hapana zvandingazviita but ini chandinokumbira ndechekuti imi motaura naye kuti auye akachinja unhu hwake ave munhu nokuti inini handina pandakambomutora sekuti asi mwana wangu ndangomuchengeta sekuchengeta kwandinongoitawo vamwe vana vangu. Saka pamuri kuti achinje mama kuti ati kana tutaura naye tinyatsoti specifyraiwo kuti ngachinje pakati nepakati nokuti apa takuda kuti tisitaurawo nemwana uyu. Ane mamudzi tatenda. Ane mamudzi, alright. Anongodimudhurira handina zvandamuita handinambomunyima chikafu chero rimwe zuva handina chandakambomunyima chaangati taakati ndinoda ndikamunyima ini. Ngachinje ipapo. Then ochinjewo pakuti inini ngandione kuti ndiri mama ndindine ndigara naye kana kasanga aone mama vake chaivo nokuti inini kana ndakamutarisa ndakangomufananidza nemwana wangu zveikuita chikunhu ane achingondivanzira manzira tokuti chine chiitwa mucommunity achiita nemafriends nevamwe vanhu vakuru inini ndisingazvizivi ngachinje kutokapa. Alright. Saka muri kureva kuti kucommunity zvakare kwamunogara ane tumwe tunhu twanoita nevanhu vecommunity twamunenge musingaudzwi imimi. Tatenda amai unovatya here apa? Nangu handinyepa mama pane zvimwe zvinhu zvandaita zvokuti ndaizoonzingi namama ukaitawo zvimwe zvinhu zvanongotyia ndara tinangoindaitoona mumhatipesina mama ndiaoneka ndinozova zvakazomita kuti ndiuyewo kunoku ndiri mukunyera. Okay. Saka in other words kutaura unhu wese wawaiita waiudzwa namai vako maiguru vasingazivi. Some of the things very much influence na mama ndakumbonyepa kana kuti kana mama ndachokwati tatombovaudzewo zvimwe zvinhu because mama vanenge vanditisa vaudzewo zvimwe zvinhu ukataisilike uchiitikawo zvimwe zvinhu zvaunongochiona bo inochiteererawo nekuti nochingopane munai so unosingazivi kuti chichazoitika kana kuti aingoteererawo mama inochingoteererawo mama uiteererawo mama uchingoenda zvangu zvakanongouyewo kunozva ndikutaura kuti ndakauyawo mune zvakaipa mama andozizewo mama angutaura nawo kuti andakatovatauira kuti hembe dzese ndakasiya handina hembe dzandakambotora dzamungati ndakangotora hembe dzandaenda ndakapfeka nando zvandaenda udzwa kuti alright. Aiwa hatisi tiri kuziva kuti stage yako makore ako auri ndo makore ezvinhu zvakafanana neizvizvi but hatisi kujustify zvauri kuita because ava ndimai ndoda kubvunza Tatenda pachiitiko chaitika iko zvinhu zvokuti mai vako ava vaikunyengera kuna mai ava ndoti ndo mai chaivo chaivo ava vari pafoni ava ndo mai vako ava handitika vakakuchengeta vangu vachikunisa kuchikoro vachitiragula newe uchidya uchiita sei handitika right wazotorwa namai vawaziva 2 seconds wakaguma kuona 2014 vazokuti uya kuSA nyepera mai vako vaunogara navava kuti waenda kupi kuti uye kana dai zvaka zviri straight vaide vakatusumudza foni ivo vakakumbira kuna mai vako vaunogara navo kubulawayo ava kuti mandachikumbirawo mwana avaimboramba nemwana nokuti ndibiological mother vako but vakazviita nenzira yakaipa nenzira isingakurudzikwi. Toda kuti ndudza kuti mwanangu wadzidzei iwe pana mai vako vaviri ava mai vebhuruwayo namai vekuno kuSouth Africa ava chawadzidza apa iwo taura kuti toda kuti utaura namai vako uvaudze upromise mai vako tichiteerera tichinzwa pano mai varipo vebhuruwayo apa vako chaivo nyakubereka varamba kubata foni havasi kudavira mafoni evanhu handitika asi vava vadavira ava nyakukuchengeta saka uri kuda kuvapromisa kuti chii ende iwo wadzidzei pane zvaitika izvi
zvokuti street kid muSouth Africa wadzidzei? Usachieme tatenda, taura ndimai vako wadzidzei pachitiko chese ichi. Ndandozvananchida ndakamirira kuti usvike breaking point yekuti ucheme kuti nyatsoona zvatiri kutaura zvapinda mauri. Wasvika ipapo wadzidzei tatenda? Wadzidza zvakawanda sezvipi? Tipirewo weiswa namai vako tinzwe sezvipi? Exactly. You know, sometimes things very big, and not because we need to or something like that. And sometimes we can start the pump and then start the yaka. Ndizvozvo. Aiwa, hatisi kukubatira chigumbu mwanangu, tachida kukuonesa ndezvinoita Mwari. Mwari vanokubvisa pane imwe nzvimbo. Handitika paunenge uchifunga kuti ndakugara zvakanaka, vonokuisa pauri kufunga kuti ndinogara zvakanaka, vokuisa pabhoseni papo, vokufuratira, vokusiya kuti udzidze. So I'm just happy kuti Mwari vakakusiya muno muSouth Africa kuna mai vako vakwati biological mother kuti udzidze. Mai ukaona unhu hwavo, handitika waona unhu hwako, Mwari vakadzoka futi vaona misodzi yako ukasangana nesu tisingakuzivi. Tisati mwana Mwari manje takuchikubatsira kuti udzokere kupi kwa kuniniva uku. Handiona unenge watoredzwa nehove iwe yaJona iya. Saka amai mwana muri kumunzwa handiziti pane mamwe mashoko here mama? Kana achidzoka ngadzoke zvake maoko takanyatokuvhura ari kwaitokusenza. Thank you. Angongoedza kumubatsira tingaachibhifawo semwana. Ndizvozvo. Handina kusingambomuramba eni. Ini ndiri mushome kwaDhivi, saka chingandiita ndirambe mwana wokwaDhivi handifungi kungavepo. Ndizvozvo. Kana akamboenda nguva yekutanga ndikakwanisa kumugamuchira second time, inganditendisa kuti ndimugamuchire kuti the third time hapana. Ndakumba kuriko. I think zvaitika pamwana mama between me and you sevanhu vakuru, mwana aingotsvaga rudo rwamai nyakubereka kuti runofila, ndo zvaida kusama kutsvaga asingazi kuti unogona kuve wakaberekwa namai vakatoita satani chaya anofamba nenyanga. Handiona munhu akatokuchengeta akatozita mai vako. So tatenda ndida kuti tizotaura newe amai vachinge vadonha udzidze kunotrasta mai guru vako ava vanove ndo mai, futi handidi kunzwa wedhiri kuti mai guru ramama ava unodzidza kunovatrasta, udzidze kuti mama ite shamwari yako, udzidze kuti uite open kuna mama. Wasara negore 1 kuchikora anoita zvakaita sei dai mama tatenda? Anogona chaizvo. Manti maona manje ndo zvinondigwadza. Saka izvo zvikuchikoro kuma akachibhadharirwa nani pesa apa? Tichingobhadharawo ivo mai vake chavaingotenga mauniform fizi tachibhadhara. Fizi mamibhadhara imari iko fizi yacho dai mama? Iye zvinezvi 7,000 tikutaura yedu yemuno muZimbabwe. 7,000 mabhonzi. Alright. Tine chida kuzopota chikubatsira wedu kubhadhara school fees yake iyoyo. Kuti tingobatsira nemi apedze chikoro, nokuti mukutaura anogona anotonyatsooneka kuti iye ari brilliant mwana uyu. Saka chitoshingiri mama, mwana ndewenyu. Chitoba kana kuri kutotora shamu muchirovedzera chako itoita mwana ndewenyu. Zvimamudzizvo vana vese pazera rake raari mamaka vanotoita mamudzu. Munotozviziva imi. Asi you never know majira mangwana zvinoita Mwari manje. Pamwe ipapa ndo pane breakthrough yenyu ipapa mwana iye inogona kukeko. Inini zvangu handina kana dambudziko naye mwana nokuti kuti mwana kana wangu chaiye mwana anongokanganisa uchaselecta tete. Ndanga ndinaro ndiro ramai vake. Anga pandakambogara naye pakutanga dambudziko ranga richingova ramai vake. Kuti even vachimufonera vachifona havafoneri vabvunza kuti uri sei ugere sei, mwana agere sei, vanofonera iye vachimubvunza to the extent yekuti aiti kana achidaira foni anomhanya achikubuda mumba kunodaira foni ari kure kure. Saka haana kuziva kuti ini ndakaita several times tichiona maconversations avo namai vake. Saka izvozvo sezvo zvaindivasa ndizvozvo ndabvura mwana ndaiziva kuti ari kukanganisa ndamai vake vaitadza kungoti vataure
utaure neni ndikugara nemwana ndizvozvo right regai tipagadzise isusu kugadza kwatinoita hatikwanisi kugadzisa namai vaka because then hanguka ndikatotaura navo ndikatovatuka zvikatozidza mukurumbira regai titaure nemwana ndiye watikwanisa kuti titaure naye adzidza chidzidzo azvionera handichimaona so chandiri kukumbira iko zvino izvi mama ndechekudai so school fees chapota nhamba dzainda anadzo chapota ndichikubatsiraiwo mwana waye adzokere kuchikoro totsvaka mari yebhasi mwana odzoka kumba mamuchiziva here kuti akamapoizeni akanga afa tatenda uyu kuno kumai vamudzinga kakuvata pashe ndobva atora mushonga ndobva amwa akanobudira kuchipatara uku akanga akanoponera kuchipatara akanoita mazuva ari muchipatara mai ndopa wakati uchibuda kuchipatara kako handidi kana kuona handichimaona handidi kana kuona kumba kwangu kuda kundiisira ngozi pano pana pasi pamusha penyu handi munoona asi mwana anga adesperate kuti adzoke kwamuri anga achitya kuti aindepi hapana kokuinda kwamai kweadzingwa apano South Africa akati rega ndife hangu aiwa anambota zvining'ina une muning'ina aiwa hana saka musikana wacho ari kupi mai vake takatambotaura navo kuti mwana ngadi ngauye tikatongonzwa kuti ave ikoko handizvizivini saka mwana musikana wacho hamutozivi kuti ari kupi futi ari ikoko kuna mai vatatenda tachitokumbirawo kuti kana zvanga zvichiita mataurawo navo adzoke zvake mwana chiri kuita nchoti mai vacho manje havasi kubata foni yemunhu vasingazivikani zvachosa totraya kutodii havasi kutobata foni yemunhu vasingazozivi saka ndo pari kutinetsa but chawa regai tione tichaita sei kuti tione kuti tingabata mai vacho kusvika tavabata chete if it means then tatenda akatudza pavanogara chepo chepo then we can send vanhu vemutemo vanotikwanisa kuti tione mwana wacho aiwa mama maita basa nhamba dzeinda anadzo ndichataura nemivhini kana akusimuka dzipo WhatsApp here nhamba dzenyidzi saka kana achiuya anouya rini ndozvandinoda kuti tironge kuti tingamusumudza zvarini probably kana kusura nhasi notikati mangwana is too early kudo mutengera tiketi isusu kwakutenga tiketi kumudza kuti nanopinda mubhazi rakati opinda mubhazi ongouya asi I think zvinogona kuti kana kusura mangwana alright pakanaka mama saka nhamba dzenyu dziri paWhatsApp here idzi dziri paWhatsApp ndedza alright alright ingosenda ipapa so that ndozoona paWhatsApp iyoyi panhamba iyoyi then ndozokommunicata nemimi alright mama maitei tinoda kutenda munotenderawo kuna baba tinotenda Mwari akuitirei zvakanaka murambe muine rudo rwenyu vashoma vaviri vatatu hakuna vaviri vatatu vanoita zvamunoita izvi vaita zvamaita izvi vazhinji mungadei matoti handichadi kuti adzoke pano ngachigarira ikoko asi rudo rwenyu runoshamisa Mwari varamba achikuitirai zvakanaka Mwari varopafadze mufunge chamunobata chiendeke chamunotaura ngachiropa ngachitike nezita raJesu aiwa ndinotenda mama okay right this one I think we have solved it my guys look at it now airtime yangu yapera airtime yangu pafoni yanga ina tatenda pai yapera airtime yangu mira ndione yapera panga pana tatenda pai saka this one done solved mwana kumba zvokuti kwaenda tsvaga basa ndozodi aiwa titi izvozvo hakuna basa rinotsvagwa mwana ngainde kumba inobona kuti mune airtime here irimu one kuchichaitika right rigaitidzose tatenda wacho pano tibve tapedza nyaya ishi hansisi I pledge for what rigaitinzwe kune munhu atisisi I pledge ndakuona comment yes amene twadona sei right mai guru ko muningina wakanzadzi yako iri kupi iwewe fone yangu yanga yati right anzadzi yako iri kupi hanzvadzi yako iri kupi yaunozvarwa nayo hanzvadzi yako iri kupi vakamutora izvezvo ani ivo mai vako saka akasara kuna mai vako but tononi macommunicated naye yanenge vachimutaura mudewo ikoko ko amai guru vako vari kuti vakumbira kuti tikwanise kuti udzoke nemwana ameno mama
vasungu vakabvuma bozi inini pandambovafonera machati kunyange nogona kudzima manyamanyi ndoda kuita pachadzaruramba pandavafonera machati ndichiti ndakuda kudzokera kumba nditaura zvekuti sokuda kuti ndiita sei. Ndipe namba yanhingikiri widza namba yamukoma avo kana foni yako ikadzima tofona ipapo. What's number? 073 073 977 6921 yes. 6921. Alright. Kana ikadzima ndokufonera pafoni yenyu. Alright. Saka tatenda ndachida kuti uinde kumbani yanzvadzi yake yako iwe. Ane makore mangani mwana? Tini 2006 yakakunganisika nokuti handizivi kuti ane makore mangani. Aita grade ani? Aita grade 7 ikoko. Akapinyora grade 7 for next year achipanoenda form 1 then wakabva vamutora akuita grade 6 kuno. Saka unogona kuti mwana kuti uri kuti yakwa mai vari zvavari kuti havachamudi. Saka kana vasingachamudi ngavatipe kaudzokere nemwana kuna mai. Mai guru vakatomirira hanzi dzoka uende kuchikoro. Machizimo. Ndati mai guru vako vakatomirira hanzi dzokai asi dzoka nemwana musikana mese ndini ndakakuchengetai ndiri mama venyu. Dzokai muinde kuchikoro. Mama ndinovasvikirwa ndichivataura kuti bozi inini chandikazama kufona hatimbonzwa nani bozi vanonga vachitotaurawo zvinhu zvisiri izvo. Alright, no problem. Ngatichisei musikana uyu iwe uchinda kumba tatenda. Mai vako wavaona unhu hwavo ka? Wazviona unhu hwamai vako handiti? Handisi kuda kutaura zvakaipa pamusoro pamai vako but wazvionera handiti? Yeah. Wazvionera tatenda. Mai vako ndevavo vari kukuchengeta avo ndo mai vako. Enda unoita shamwari yamai guru vako. Usanochengeta masecrets kuna mai guru vako. Andiri kuona. Usanoita zvokuti mai vakafona zve2 minutes woda kufarisa zve2 minutes uchikangana kwako vakakuchengeta kubva kudhara ava mai guru vako avo. Wona zvavazokuita ko zvinova kungombeya muSouth Africa mawanga Joni mausingasivi. Nokuda kwamai vawaitisa uchinodavira mafoni kukona uko. Mwanangu uri mwana mukomana azviitwi. Anditika azviitwe wazviti wanga uchidambotesta ndichikumbe experience aka kuti zvinoita sei kuna mai wazvionera handiti? Aiwa. Hatisi kuramba ipapo. Hatisi kuramba tukutoti watodzidza. Waita usingazivi uchiti hai mai vanonondibatsira mai vanozonondida. Wazviona kuti mai vako vave nebasa nevana vavakazvara nemurume wavo muSouth African uzvo. Ima hamuchina basa baba venyu zvakafa vasina kusiyira ichinhu sokutaura kwamai vako. Saka muna basa kaimi wazvionera handiti? Saka nawadzokera kumba mwanangu. Toda kuti unoita chi? Unoita munhu kwe. Wati izvo uri kupi uri kuJoburg? Yeah, Joburg deep flute. Right. Chirega ndichikudonedza timbotaura pana patunoti ungaenda kumba kwacho uri prepared here kuti kusura mangwana ungaenda kumba? Yeah. Anditi. Right. Saka chirega ndi namba dzamukoma ndinadzo, namba dzako ndinadzo, then tokufonera tokuza kuti tikushamisa sei kuti ukwanise kuenda kumba kana mukoma machinokukwidza it's fine. Vokukwidza mubhazi votenga ticket rako then worova pasi. And zvechikoro tataura namai vako kuZimbabwe. Change tichizotaura vandipa namba dzavo nedzababa vako tinenge tichizotaura kuseri udzokere kuchikoro. Everything is sorted. All right. Iribo. Amukoma uyaipa phone. Yanga kuti. Ora ikadzima don't yabva yadzima. All right guys. Ndo patasvika apa. Ndo patasvika saka zvatakuita guys ndezvekutika mwana uyu ngatione kuti mwana uyu aenda kumba. Ndo chinhu chiri important. Mwana uyu aende kumba ndo chinhu chiri important panguva inoi. Ndo zvatiri kuda kuti mwana uyu aende kumba. Atikwanise kufonera step dad vedu please. Shatishandisei brain step dad tinovadi. Tovadi mwana ari kudiwa mwana anzingadzike kumba. Izvo mwana street kid step dad vacho varipo tinovadi step dad. Why do we need this step dad? Tovadi mwana anzingadzike aende kuchikoro. Andichika chete ndo zviri important kumba kwanga achigara kwakakurira makore ese. Mwana uyu akasiwa nababa ane7 na baba kwachifa mai vachinda South Africa ane 7 years and iko zvina kuita form 5 saka we don't need this step father vataugwava 2 seconds ava tatoti kwati navo guys amuni takuita madzimai asina kurongeka tovadi step mother apa mai vacho chaivo varamba kuti vabatike pafoni step father tovadi vanokwana papi paequation yemazimba step father havana pavanokwana mwana uyu kumba kwavo ndekuna baba uko kuZimbabwe kuna baba vake uko bankuru vake uko vanogona kumupirira ndo kumba kwavo ndo kwanifa kudzokera handiti. So guys let's have something like
1.5 mwana aende kumba anditi bhazi 1500 let's say 2000 mwana aende kumba ngatitei 2000 kana if it's possible we buy a ticket antika imwe tomupawo yekuti afamba akabatirawo pai muroad zvechikoro izvo kana asvika tozoona animaona hanzi akafitamburikira mupolokwane I don't think so anoenda kumba nenhamo yazoona anoenda kumba right. Sisi vacho now we need to start tutanga kutaura namai vacho tichatsvaga way kutaura namai vacho guys, we cannot do it at once. Andi muri kunzwisisa plus muri kuona kuti baba vane mwana uyu havachadiwo andika kuti rege mwana aite dzimwe 3 days ari pamba paka muri kuzvionera guys, muri kuzvionera zvemwana musikana uyu guys tichadzifambira nyaya idzi uyu ngaamboenda kumba ngatishandisei brain guys ngatitese vanhu vakuru muri kumanzwa matauriro anga achita baba ava kuti naivowo havachadi pamba pavo handiti so tombomira tichifambira dzemwana uyu musikana mwana uyu ari kwababa ava oita rimwe vhiki ari kokoko. Come on guys, baba havachadi ngainde kumba mwana uyu ngainde kumba zvemwana musikana kana tizosara chinisana namai vachona handika tinonisana namai handika mwana uyu atungamira aenda kumwana akamboya sei kunoku handiti akauya yega akamboya kunoku sei akauya yega mwana ari kunzi grade 7 next year angadata form 1 anongopinda mubhazi unoburikira brewife oenda kumba hambo rasiki antimazviona hambo rasiki mainini havadavire phone because varikutozviziva mainini will never answer a phone and ati mai ava anzani mainini vaivaya because phone number yaitopindi because it's a bogus number ishi and ishi it's a bogus number avaipindi bogus number bogus number angachida kubiwa bogus number hapindi right guys tikungoda we need about 2000 bazi I think it's about 800 hamona I think bazi 800 we need about let's just have 2000 mwana yaende kumba kune vari kudavo kubatsira anditika 2000 rands mwana yaende kumba guys imbomira kutudza zvamwe vanhu comment section bazi ririko mwana ndane bazi uyu zvokuti kwai ngainde naningi tikataura naningi tiri kuda kubatsira pana ane 2000 rands guy ane 500 yake kana 200 yake ngaingobuda mwana aende kumba zvokuti anzi ngatipei mwana kuna more boys zvikozodii. That's not what we are saying, that's not what we are doing. Hatisi kuita izvozvo guys, tiri kuti vanoda kubatsira handitika vanongo tinoziva tine mbinga dzedu panapa, tinadzo mbinga dzedu panapa dzokuti hadzitani. Abvisa joylinu abvisa 20 pounds yake hadzitombotani atitombonidini kirikiri tanzi tozopa mwana kuna ningi yagozodei. Hatisi kutomboita zvise izvozvo. Mwana ngaangoenda kumba, mwana anoenda kumba, anoenda kumba mwana uyu. Kuenda kumba anotoenda guys, ndisamboti kwai mwana asi kuenda kumba, mwana anotoenda kumba, mwana ngachitongoenda kumba. Hanzi nokumbirwa namba yenyu please SIS MELLY. Namba yangu ndiani iri page, ukangoenda page hapo pakutanga page namba dzangu dziripo. Vedu vepana hanzvadzi ari kunetsa kana vari kutsvaga namba dzangu mu comment section muvana hanzvadzi varimo vapeiwo namba dzangu. COVID certificate guys, don't worry about the COVID certificate zvese izvozvo. Imimi maringo isai don't tozviziva kuti kune ma COVID certificate. Don't worry about all that. Messi, don't worry about my COVID test guys. Siyana ine zvema COVID test. Isusu unzai 2000 mwanaende kumba chete. COVID test chichaona yekutamba isusu. Tichaona yekutamba zve COVID test zviziva kuti zviriko zvitini achaenda asina COVID test yacho. Don't worry about COVID test. Hello Andiselina. Hello. Murisei. Hello SIS MELLY, I just want to make a plea to all the people that are on the platform. Tanchikumbiro vari kupledge tinokumbirisa kuti batai makadaro mukoma Selina. Thank you very much Reese. Thank you very much Reese. Thank you very much Reese. And Leonora, thank you again. Mari mwana iya inongonita vanhu 3-4 yatokwana otoenda kumba zve COVID test sena inazvo izvo guys. Ndokubasa kwedu suku kumabhazi kokaka ndokwatoshanda ikukuya nekubhodha uko. Zve COVID test ne what izvo siyana inazvo. Siyana inazvo zve COVID test. Ndingoda I need 2000 chete. Mwana uyu uenda kumba. Chete. Right. Shelter ma COVID ndo andikuti sena inawo ma COVID border iro ndoku graft kwedu nekumabhazi zve COVID test sena inazvo 2000 ikangonzi fair apa mwana chazokudza kuti mwana asvika kuZimbabwe chazofona pa live asvika kuZimbabwe chat animaona taura yenyu anti.
Okay, let me start off by thanking Ana Jim, Fana, Ana Joilini, Ana Risi, avo vanhu vatinoziva kuti when they pledge, they own up. Yes. I'm also kindly asking those that pledge not to wait to be followed up. Because my admins anenge ari busy staring in zvimwe zvinhu. Saka if you pledge in the comment section, we kindly ask you to own up and try and contact my admins kuti uzive kuti unobhadharira mari kupi. Also paneye mwana uyu vari kuzobvisa mari, can we use ref form 5? Exactly. Ref form 5 so that we distinguish mari. At the moment pane vamwe vanga achada kuzobvisira Primrose uye ane story yake. We are using Primrose as a ref for your Primrose, and then ye mwana uyu let's use form 5 so that kana mari dzapinda muaccount matreasurer anoziva kuti iyi iri kuenda kuform 5, iyi iri kuenda kuna Primrose. Saka from now onwards we will be giving you my ref to use kuti tiise mari. Thank you so much for all those that are pledging and those that are going to pay in. Vari South Africa, if you don't know where to pay in, just give SIS MELLY a quick text on WhatsApp. I think let me kindly say this, Mukoma and Selina. I think machiku yakwana mari based on my pledges and I want to marry yakwana. So guys, thank you very much for everybody who has contributed. Mari kune mwatoti and Selina ndipeyo account yenyu. Mari yakwana guys, va visa yakwana. Va visa zvatokwana yakwana. Guys, ya visa yakwana unless muri kuti vakutobvisira yenyu kuti inde ku school fees yake kuti achinovhisa temu. Hani maona kana muri kudaro but ye bazi I think we can do that. Okay. School fees. Oh, pane atotaura. Okay, hold on and send. Pane atini I'll cover the first term school fees. Pamela Chielele, and Pamela what she says adds okay kumasure zvataura ndizvozvo. Thank you very much Pam. Pam impinga yedu yepanapa. Impinga yedu yepano Pam, no doubt about it. Akataura chinhu atevererwa iti say straight away anovatumira mari yake kuna secretary. Saka I think iruda kubviswa SIS MELLY. Let's leave it open kuti vanhu vabvise kana tichizobatsirawo baba mukuru na mai guru even pa. Hold on, batai makadar. Hello. Alright, no problem. Tatenda tirikumboronga kuti wofamba sei iwewe nekuchikoro nechichi. Saka titori boys susu tichakufonera nchazokufonera idini ndikatimboita zvatukuita panapa. Iwo worongedza chete wogadzirira kuti kusera mangwana uri kuenda kumba. Wozopfura tichizokudza kana wopfura uchitenga toiletry yako ekunoshandisa school fees tichabhadhira kuchikoro straight. Alright, sharp. Right. Itaura yenyu Auntie Selina? I think let's leave it open. Tinogona kuita woye mabhuku yekuti azonobudawo kubulawayo kana asvika. Let's leave it open. If there is excess yatinenge tinayo, we will always come back and tell people kuti there is excess. What do you think we should do with it? Okay, thank you very much. Form 5 for mwana watanga tiri kuitira. No, akuenda form 6. Akuenda form 5 also in the form 6 next year. Tongoti ref form 5 so that we know which child we are talking about. And then vachiruda kubvisira ya Primrose haisati yanyatsoti kwanei. Yasara mbijana ya Primrose. Vanongoti Primrose as ref. I think that is all that I can say. Thank you so much to everyone that is contributing. It makes the admin. Aiwa inzwai hanzi na musoni na chera musoni sales kachira 50k andichika chera musoni chonokanga kuzana chekutika mawira aita nyaya iyi kai tichipedza panogona kupinda imwe handi maona. So kana neni ndamoni tizonyara were kuya kana kutoya imwe iri worse than ish ichida futi rubatsiro yekuti munochema futi monzwa tsitsi kundizodzoka futi panachitaura kuti guys wona inyaya munenge makuti SIS MELLY motijairira asi tinoshanda kumugodi wemari. Saka tikaita chisirawo pamwe pekuti vamwe vanozouyawo kumasure antimaona vanowana kubatsirwawo nema 10 cents iwa yanenge aripo. That will be okay so that we help as many people as we can as diaries. Remember hatina ningirikiri, hatina inonzichi foundation.
Chera Musoni, I hope you understand me, my sister. Antika. Saka tikati yese 50k ibvuya isiwa ngaichindiswa uku yese. Kobva kwato uya mudhairies mangwana pamwe ndiwe Chera Musoni waita accident munhu iri example waita accident kudiwa emergency surgery konzi kurudiwa 10,000 pounds kana US. It's up to us kase vamwe vako kuti guys honai mumwe wedu yaitika toita sei handiona zvinoka tatora ese tikaendesa azvibudi azvibudi as I was saying. Thank you so much to everyone. I can see mukoma risi nyika dzinova tokanda PayPal account already. Thank you so much to everyone that is donating and everyone that shall donate. Thank From you. the bottom of our hearts, thank you. It makes our life easy. Thank you. Yes, thank you very much. Sisi sharp munatsi kuzwayo iyo yakapinwa hapo. Ye UK yakapinwa hapo. Yakapinwa hapo sisi sharp kuzwayo. Hanzi mukutike madhairies tirimbinga. Aiwa handisi kutya but honai pane mwedzi ka guys. Pane mwedzi, honai pane mwedzi guys. Rinozirama wona indanda uya pano chituda ta confession. Nasi ranga ridere confession. Anditika alright Sisilinda Mujoma. Ranga ridere confession tichitoti akuna kune mkomana wechipu yao yantimaona. Kobva kwangu nyukai. Antimaona. Saka ndo zvinogona kutika futi panogona kunyuka imwe. Mona ndo zvandeni chizoti hanza I mean phone number. Muda phone number yani yevanhu vari ku UK andiselina ipayo sisi sharp kuzwayo imbinga yedu futi yoyi ipai sisi sharp kuzwayo ningirikiri number dzenyu vakufonerei ipai sisi sharp kuzwayo number dzenyu vawane kufonerai vedu vemadhairies ka andigona nkutenda andina angu mashoko asi Mwari vanoziva mwoyo wangu paumire. He knows where my heart is right now. Handigoni angu kuti ndingati chiinemi mufunge kune vese vanogara chitambanza maoko ava ndizive angu ndingati kudii but God Almighty Mwari vekudenga ava vanoziva avo vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Anditika Mwari vakuitirei zvakanaka. Zvinhu zvenyu zvivhurike pamabvisa pese muchitapudza ngapawedzerwe zvakapetwa 100 ruzana. Musashayiwe homwe dzenyu dzisawanikwe dzichidhiraya but homwe dzenyu dzipfachukire. Uyu munamata vandiri kutoisawo ino kuti munondigonera mufunge munokoshesa vamwe munoisa vamwe vanhu kumberi mozvisa imi kumasure. Zvikuru sei timu reUK ndinoda kutendai. Timu rangu reSouth Africa rinenge richidawo kuisa harinawo asi timu reSouth Africa munawo ndozviziva ndinenge musinawo seni asi musataurise macomment section. Chiregai kutaurisa zvetimu SA netimu Botswana. Handitika tozviziva ndinenge muchidawo kubatsirawo asi takangofanana zvemine mitiri Africa zvinhu zvakatiomei. Handiti chiregai kuti taurise macomment section tichidiscouragana nekudididi mucomment section. Handiti ngatisapoteiwo vari kuita zvakanaka ava veUK Australia Canada America vanoita zvakanaka ngatichivasapotai. Tirega kutaurisa mucomment section inokutuka mucomment tinozo zvimwe zvacho zvamunozotaura ka iwe usina kana senda wanenge wabvisa hazvizonyatsoda. Handiti maona hazvizonyatsokudawo zvinenge zvichidawo kuti wati ndaisawo 50 round yangu iyo unyatsokutaura. Handi maona saka ndikuti ngatite tingodzorana team SA team Zim netimu Botswana Namibia zvichinda zvakadaro. Handiti maona panapa mbinga dzatotoziva panapa chedzo vandozviziva kuseri mbinga dzeridzi kuseri kuwakataiwa kati aiwa simeli zvakadai hazviti ndinotopeta muswe because kuti diaries imire ndivo. Aiwa ndinotenda timu UK because ndinotoiziva SA varipo havo. Handika vanenge vane chidowo sesu. Handitika neDubai neDubai neIreland vanenge vane chidowo sesu kuti every time tigare tichibatsira but hapana tetisina nditaura chokwadi guys muna vanatichaura zvakunyemerei kwanai isusu Botswana SA Zimbabwe hatina techidawo chaizvo kutoti tipo hatina tinoti tikauzorana Samantha rana ningirikiri uyu Samantha wakachinja zitamba zvakundikonfisa mazuvano tikauzorana Samantha zvakadzoka tototeerera because ndombika dzacho kuzvotodii. Saka guys team SA tinokudai. Thank you for your support again and chichi and havana kwanotoenda musambo vachikira team SA vamwe vedu pana because vanotoziva kuti vakaita mangwana ata dambudziko habatsigwi saka titotogarira mudhuze kuti atikana dambudziko unobatsigwa. Hanzi can't we report them as social welfare chichi apana ari kuziva mai vacho ndo zvinonetsa ka hativazivi mai vacho hakuna ari kuvaziva vasi kubata foni dzevanhu tinoripota chiti kudii tinoripota ani. Hanzi yebus fare yakwana and school fees yakwana. Wow. And guys zvisireiwo malavu nemalikes
muitirewo malavu nemalikes vedu we atitike tisapura tichikuzazve kukuza kwenyu kwakanaka chaizvo kuza asi musakuze muchituka mbinga mukatuka mbinga dzinokubatirai mangwana ndakatukwa namai vatanisha mangwana wakuya panapa kwanzi ndiani matista ndiani ndimai vatanisha vagora vazida kwanzi akandituka munhu iye handiti wazviona zvatotanga hauchabatsigwi saka mukufamba umukomo guys unotuka nemunhu anoiladha rekuti ukwire kuenda kumusoro wongotuka mumwe munhu achikuyambutsa pakaoma handiti mazvona usatuke nekuti ukakavada chikakuriyambutsa musatukana nevanhu vamusingazivi mumacoment section vanokubatsirai mangwana ivava vanhu ava memuchitukava ingoti zaikuda munhu wese kana zvanetsa ingoti dzakudarika kana kubhloka woenda mberi right tine imwe nyaya yakatomirira kupinda izvozvi handimona so saka cheri awe sorted takwana handiti yakwana handiti kandofanirwa kuchibva nganzi yebhasi yakwana yebhasi yakwana school fees 7000 RTGS imari naimi guys in kumaranzi nchi hanzi timu SA totsigira nemunamato kuprayer group kwacho hamuko timu SA munonamata muripi prayer group riri koko hamuko kune vashoma vari kumaprayer warriors aya ndoziva kuti ngangonokanda problem guys idai vanomira nemunamato ko hamwe munonamatire epimi right so guys I think itafura ndinoda kutenda izvakare takuda kupinda munyaya yemicrochip handitika alright Leonora vute it's born but akuseri anmona saka guys musachaenda kure because tine nyaya yemicrochip ndiyo yatakupinda mairi izvozvi handitika takupinda munyaya yemicrochip saka musachaenda kure ndoda kutenda izvakare mwana uyu at least done sorted Monica undozotedza live zvakare nyaya chakareba uchatozoteveza live inonetsa hanzi inenge 10 US aiwa 7000 Winnie man idzi bank details dzakapiniwa apa bank details dzakapiniwa apa hanzi team SA inotuka ndozviziva Cynthia ndosaka ndiri kuti ndivaudze pano padiaries because ini ndorisisi vavo zveni ini ndirisisi vavo saka ndindotovaudza team SA ikenituka munhu team SA ikenibvarura kuma-comment section uko team SA inotuka ndosaka ndachaiwa skana sizifire musatuke mbinga dzinozokubatsirai mangwana right saka guys musaenda kure ndingodona nekudzoka nditika stay tuned